kurarama mazvagire kuti ndinobuda usiku saka ndine munhu wandakazosangana naye. Aya munobuda usiku munoroya okulo angu tinotsvagawo mari kumabhawa. Okay, ndaratika mukati munobuda usiku iswa vozi kuchishona takuendawo kumabhawa kunotsvagawo mari. Mira chata tutati chitandara kuchishona wakati ndobuda usiku ka abanzi vanoroya andi mazvo aya ndazopanzwisisa handiti saka ndakazviitawo munhu wandakasanganidzana naye ndobva ataura zvotaida kuenda neni kumba kwangu. Taenda kumba kwangu takaenda tikanorara ndobva andisiyira mari yake andisiyira endakatiwa ndei mari soda mafiga akandipa 500 yes hongu achingoenda kubva paangoendawo takangojamba 2 days ndobva ndatanga kuenda kuperiod izvezvi zvipakukwana patone mwedzi ndifunga 3 weeks NonStop on kana zuva rekutombotiwo zvambomira hapana saka maomero tosaka ndapfuya kunokwanisa kuti pamwe ndimbobatsirwawo. ndozanga kuti pamunosangana apa mupana nemanhamba kana kuita sei makaosangana naye kupi kana makasununga kutaura kuti vamwe vagozoziva kuti munhu ukayo ndokwaanotambira weku munhu wacho takanga taenda kubhawari kuSouth Park ndokwandakamuona munhu wacho pai 500 mama muti mari yakumba haana kumbobvunza zvemari akangosvika pandiri ndobva andibvunza kuti muri kumwei ndobva tatotaurawo zvachaimo tachitowo mwana pakasaka tiri kunorara kupi ndati kwamukumba kuri free kwakasununguka saka tinombe tataura nazvemari saka ndindakangofunga kuti pamwe munhu afaro kuti pamwe achada kuzodzokawo ndo pakandisiyira mari yo 500 tataiva ndapedya nemuseredzero. makadise kuti alhamdulillah ndinosimba bwanji tadzoka futi ndofunga zikurenyanga kuti sekuru wepawheelchair kuba ndikine vanotanga aiwa ndotofanira zita iro lekuti sekuru pawheelchair shuwa ndiri pawheelchair shuwa handitika kuitira kuti vinhu vari panze apa vanyatsona zvechokwadi munhu anga ari muchipatara apawheelchair izvo ndo zviripo kana maburuka tinovaudza kuti asekuru vaburuka pawheelchair mazuva ano. Aiwa ndasara bichana handiti asi kufamba makutombosumuka here sekuru kufamba ndikusumuka zvokufamba aiwa kufamba mbichana ndikusumuka kana gumbo raitambudza raidai noti ndo ranga rakarariwa nemotikari aiwa riri kumira mazuva ano haricharwadza kana kuti makukwanisa kuenda kutoilet make vandiringoegirwa bhaketi aiwa ndikuenda ndega azvo bhaketi zvezvi vakamira ndinotenda futi manesi vane mwoyo wakanaka stereki vane mwoyo nchena ukanatakura munhu wendebvu dzirimbu ukutakurira soku kuchengeta kuita zvese vakanaka wanavo handitika aiwa tinotenda sekuru vazukuru venyu vanokushuvirawo kuti sekuru dai vapora unoziva hapana chinhu chinonetsa kuti uzobatsirwa nemurwere iwe uri murwere but ndakashingirira ndakati inini muchipatara munomu mandigere munomu mwari dava ndikomborera ndakasika kubuda bcause changu chipatara chamira vanhu vacho akawanda saka ndakati ibheta dai mwari vanditendera nekuti ndakaziva kuti kunzoku kune magini nemidzimu yakaipa nekumwe kuitwa kumwe kusingaite saka kunodawo inini iwo ikoko saka muri muchipatara sekuru vazukuru nyanga vasingafoneri vachitoti budai imi sekuru munoita sei mundibatsire mozodzokera zvenyu muchipatara. Alhamdulillah ndai vazhinji vacho ndakatenda seki pana mazukuru veku-UK vamwe kupi vaitoti sekuru tiitire munamato makarara ipapo mwari isusu kunoti kuita munamato nechirudzi chedu but tikukumbira wenyu munamato ndaita dua kusvika manesi azondibvunza sisita mukuru akandibvunza zikati sekuru mukuita sei ndikati ndinonamata saka chinamato chako haifaniri kuwanda chinofanira kubuda saka ini ndainamata tete dua ndaita dua rangu kusvika even kupora kwangu dua nevakandibatsira vese vamwe vakandipa izvo ndapiwa wheelchair ndakapiwa mari nemuzukuru iwoka iyo ndapiwa nemuzukuru ane kensa haana kupora asi akati kupora kana kusapora sekuru woka iyi fambai nayo. Alhamdulillah munhu anorwara achibatsira murwere. Handitika aiwa tinotenda vamwe zvakare sekuru ivo vachikuonai muri pawheelchair kudai vari kutobvunza nekuti pandakambouya makataura rwendo rwokuenda kuSouth Africa zvino every day
vanenge vachingobvunza kuti muri kuuya rini, makagara pawheelchair ipapo, imbovaudzai sekuru kuti rwendo irworwo ruchafamba sei pamberi apa? Isusu tiri kuti alhamdulillah patakaisa mazuva ekuti 3 weeks takatoziva kuti pa 3 weeks apa week 1 yechi2 sekula kuenda kureview ende time yatakatira kuti 3 weeks tanga singasimuke apa takusimuka saka 2 weeks zasala 1 week ye yapera saka patikupinda week yechi3 sekulu vanenge akutofamba pano noko saka hapana dambudziko kuti tingatadzokenda South Africa. Vese vari kutasira achapola ku South Africa week yechi3 achapola kusvika noti ndikubva panapa ndikasumuka panapa wheelchair ndagarira mutemo wokuti kuti ndizogara pasi apa panogona kundirwadzisa kuita claim semunhu akagara steri kuchipatara but manje so mukanditi ndisumuke ndiendoko ndosumuka ndikafamba inazati unofamba zvinjimbosumuka yatone sekuru alhamdulillah rabbil alamin. Yes, shukra alhamdulillah ndinosumuka ndinosumuka mushe Allah akandichengeta boss munokona kutisimbisa akazawana wakuru ndakusumuka ikwani uchida andidi kunyepera Mwari nevadzimu wangu wandichengeta alhamdulillah handitika aiwa tinotenda sekuru tinokushuvirai kuti mupore nekukurumidza nekuti vanhu vakatarisira kupona kubva kwamuri vakawandisisa ivo zvakati toda kutenda Mwari kuti pari zvino makukwanisa kubatsira vazukuru kunyange zvenyu muri pawheelchair musati maita sei musati manyatsosimba alhamdulillah. Tauya pano sekuru nemuzukuru wenyu akapfeka kepu bvisa kakepu mudarira sekuru naye muzukuru vakoma handitika dambudziko raunza muzukuru wenyu sekuru ndereiko muno? Vazukuru hapana panoshupa ndinoona ngomana uya panapa nedambudziko lake lekuti vakomana vemuno muZimbabwe kana tingati vakomana vese kujoba eti amene zvakaita iye kumafambiro ake ikoko so iye akaita shiriki dzake pamukadzi waiwirirana naye so andizive kuti iye akazofambisa sei saka nokudaro iye iyu nhasi uno zvamubata ndofunga nyaya dzake achadzitaura iye asi susu chiripo chekuti tikamutarisa so tikutoona kuti munhengo yake chimiro chemurume yakabatwa andiri tichitasa pagirasi panapa totoona kuti pane shiriki iri kuitika pamberi pake saka isusu tinototaura kuti iye anofanira kupupura kuti ari kurwadzira nei alhamdulillah achapolawo mubatsira handiti aiwa pakanaka sekuru ndikaitinzwe kana vachida kusununguka uchapupu kubva kuna mukoma makadini zvozenda mafara ngoma ini ndiri nani dambudziko rakusvidzai pana sekuru achapola nderechii? handisi kukwanisa kuenda kutoilet kunoita wiwi ndane wiki manje zvakandibata asi kutombo hazvinomira zvakanaka. Chii chakaitika mati maane wiki pamakazoona kuti ndo zvaitika izvi kufunga kwenyu mimi zvakabva neku? Chakazoitika ndechekuti neshamwari yangu ndamuudza dambudziko rangu andorowera neshamwari yepadhuze ndakazotudza kuti mira umboonawo anzi SMTV paYouTube ndipana ndaona sezvinewo munhu wachiona andiri kufungidza kuti ndiye anga akandilaya ndakagumisira kusangana naye ndisati ndawandirwa nedambudziko ndiye musikana wandaone ipapo saka ndisati ndandiuye kuna sekuru nekuti hazvina kutondondimirira zvakanaka. Mati mimi munhu wamuri kufungidza kuti makapedzera kusangana naye makamuona kuno musikana iye? Ndakazomuona paYouTube achiitei? auya kuzobatsirwa nasekuru. Achibatsirwa chii? anga ane dambudziko raanga anaro. Rechii ndimakaona? anga achiti iye ari kuenda ari kubleeda ari kubleeda makasangana naye kwamunofambawo ndikubhadharana? Ndizvozvo chaizvo. Saka maane 1 week saka chii chiri kuitika mukada kuenda ikoko tsanangurai ipapo kuti asi tombokwanisa kuenda kuchimbuzi because munhu handina kusangana nezvamaimaso ndani uno mwedzi wechi4. Okay. Asi hapana chii changu chiri kufamba ndakamhenge ndine mari but apa handisina kana mari zvinhu zvaoma then mota dzangu pane 2 zvisiri kufamba dzakangomira kuti nditsvage dambudziko rachona kuti chari chairo chii
ana makanika vari kuti havasunya sona kuti mota dziyanza kamba pari but fuel zviripo ndaiti pamwe ibhatiri kana fuel but hapana zve zvakashayiwa basa then nekumba ndofunga ndine 3 months imba yangu zve zvakarobwa zvese handisina kana chandinacho ndadzokera pazero saka ndakaona payoutube pachiona zvainzi back to send ndo pakatanga kuoma zvangu zvavo zvangooma saka ndakangotiwo alright mukadzi uyo akazobatsirwa nasekuru ndobva akumbira back to send ndizvozvo chaizvo handiti alright tazvidzwa ipapo mukadzi uyo asati auya kuzokumbira sekuru kuitwa back to send imimi taurai kwenyu kwamakaenda kunotsvaka zvekwenyu zvakazoitwa zviti back to sender zvamakanga masenda kune munhu chii chakaitwa back to sender kwamuri nemunhu uyo akazobatsirwa muno kuti aino period inawe kuti sevanhuwo vechirume tinenge tichitsvagawo kusimbiswa tichiedzawo kuti zveduwo zvifambe muupenyu saka mune matinombopinda-pinda tichibata-bata ndo mune zvandakapihwawo ndichishandisawo saka ini ndaitawo zvekurarawo nevakadzi ndichitawo zvandinoita ndaibhatira mari yakanaka chaizvo butwo kune uyuwo right mukoma ndinge ndakuziyai nyaya yemunhu ndendaisi makambhatira 500 ndizvozvo chaizvo changa ndizvozvo mari yakanaka chaizvo ndakaitawo zvandakaita naye alright ndichitiwo kusaidi kwangu zviri kuita zviri kuita wazvaita zvaita ndosaka ndikuti ndichitiwo kusaidi kwangu zviri kuita ndezvaifaya ngatidzokerai kun'anga yenyu yekutanga isiri n'anga yamauya ngatimbosiyai mukadzi uyo akazoita back to sender handii kun'anga yenyu muchinotsvaga zvamakatsvaga zvii zvamakatsvaga ende zvamakaudzwa zvaizoita kuti mubhadhare munhu pamari yekusvika pa500 ndezvekuti inawe kuti inokubata vananga ndakaita zvana ndakabata zvana ndakapiwawo ndo izvo ndaita mari yandaita makatanga kuita mari pamazonobata kuti makatanga kubata ndakatanga kubata pakutanga kubata pamukuru pamakaenda imimi mudare sedare ratakagara tiri muno munhasi makasvika muchisikuti chii kudare iroro musataura nyere zita redare ramakaenda ndakunzwa kuti zvamakaenda mukanowirira nevanhu ivavo zvanga zviri kuti chii nen'anga iyo actually ndainzi ndofanira kurara nevakadzi kurara kwandoita nevakadzi the more kurara kwandoita nevakadzi ndo the more kupinda munoita mari yangu kusaidi kwangu asi vakadzi vaisarawo nedambudziko saka kubuda vanhu vachiita kumaperiodzi zvisingaperi ropa ravo iroro ndokuchekeresawo kwangu ine kwandaita sa ikoko makabhatira mari kwekutangawo kun'angawo ndaizoita ndichibhadhara mari chienda nekuti semunhu anga asina mari pakutanga kana zvangu zvaita ndine zvandaizofanira kunge ndichibhadharawo ndomafambiro azvaita saka masvika kun'anga iyi handi kune machoisi kana pamachoisi apa imakazotuzai kuti mukarara nemukadzi yanosara achienda kuperiod continuously imosara muchiita mari imwe yakanga iripo ndeyekuti chii ndeyekuti its like yekuti mukadzi anoenda kuperiod zvakafanira nekuchekeresa izvo ndazvinzo ndozvamakapiwa ko mumwe wakwanga uripo handi makasonzi abc imukandoda uyu mumwe wakanga iripo ndeyekuti chii ndinoda kuziva umwe ndewekuti unofanira kuti munhu waunenge waunofarira kunyanya ndiye anofanira kunge achifa kuti zvako zviite iyo mukati hariyo haite ndakaona kuti hauite because wachona andaifarira zvanga asingaiti kuti afe ko mumwe wacho yange yakawanda pamukoma ndakada kuti nditsanangure neumwe wacho nawe kuti ndaifanira kuti vabereki vangu chaichaivo ndofanira kunge vachishaya saka ndazoona kuti vabereki vashaye kana kuti wandinodawo pamwoyo pangu inini ashaye azviite saka ndakatoona kuti iwo kupinda-pinda ndichiona mari nyange ndakaona chirwere nyange ndakaona chii asi kuvanhu ndichizvikana kuti yane mari masarudzeyo kuti mukarara nevakadzi vanobva vaenda kuvanaramba vachimboenda kuperiod muchitarisa imimi mukoma vakadzi vamasafisa vakawanda zvakaita sei
parizvi zvino pazuva ranhasi vasina kukwanisa kana vakazoenda vakanobatsirwawo kumwe kunhu vasina havo kuita back to sender vangani vari kuenda kuperiod vamakaendesa? handinonyepa wakawanda nekuti pazuva ndaivavarira ndida kusvika kana 10. Saka mari yaizvo yase kwamuri? Ayo mari yaingouya. Maizoona yamumba here zvaita sei kuti muzongona kuti ndane mari? Mari inawe kuti pane kubata vana ndakaita mari ndaiona iri mumba. Alright. Handi pakubata kwama makaita. Makabata chii? Tanzwa kuti makanopiwa mushonga wekuti vakadzi vaenda kupiro. Chamuri kuti muchisi ndakwane kubata kwandanga ndakaita. Chii chama makabata kana chama chiri makabata nanhasi uno izvi? Inawe kuti pane muti wandakapiwa. Wokuti ndakanzi munofanira kutsvaga bhegi. Moisa imomo. Ndoriringedza pandinorongedza. Pekuti kuita kwandinoita uku kubuda kunoita vakadzi varopa. Kuwanda kwaro ndokuwanda kwemari. Ndezvimwe ndinotora mari panzvimbo yandainotora. Mbegi mo. Mbegi mo. Inototenga mari? Inototenga chero pandada kutenga kana nemi ndakakupai munotoishanda. Haya, noti nini haya. Saka handi pa vakadzi vamune mabhadhara. Mukadzi yakaya panapo. Akataura makamusira 500. Ndizvo. Mamusira 500 anta kuti inini handizive kuti nditi kana paine chinhu chandakatenga chandikati nhasi ndingati nyango zvangu ndiri kurwara ichi ndo ichi chandakatenga nemari ati hapana. Zvinofambiswa ndisati kuti mari inotenga here. Handifunga hameno kuti kwari tatadza kushatsa kana ndifunga dzakana chibati ini semono rangu kwandinoita kwandinoshanda. Pamwe kuti sezvaakataura iye kana kuti ndokuti property yangu yese yati ndakashayiwa. Pozi ndo mari yandakashandisa. Pamwe ndokudzokerawo kwazvakaita. Pamwe nechiti inoshanda since ini yakandishandira pakutanga. Kuunganidza zvinhu zvandakaunganidza kana mota dzandikuti dzakangoti zi ndakadzitenga nemari iyo. Okay. Imimi hamuna here pama-choices enyaka. Unoziita kuti imimi mumbo alright. Handi pamhiko dzamakapiwa kuti muzorora nevasikana. Mhiko dzamangamina ndedzekuti chi? Ai, wongo waripo ndokuti handaifanira kurara nemunhu ari kumwedzi nakare. Okay. Saka ndisingazoti ndashoti ndakarara nanga ari kumwedzi. But ukuzongoti akaona ari uyamuru kuna sekuru. Ndisaka zvakadzoka kwandiri. Saka izvinezvi makuti mune mumazuva mangamusati maenda kunoita weti? Ndine wiki. 1 week. Muri kurwadziwa? Ndikutorwadziwa siri kuita izvo. Ndatombotambura ipapa kana vakomana vanga ndinawo ndatombozama kuenda kuchimbuzi. Ndaenda ndikadzoka ndikaenda ndikadzoka. Asi hakuna chiri kufamba. Ndinongonzwa kuti feeling iyoyo iri kundibata. Asi kuti ndichizoenda ndinongonzwa pain iyoyo yekuti ndatsva pano. Alright. Imi mane 1 week muchinzwa pain iyoyo. Mukadzi wakauya panapa anga ane 3 months aine pain yekuenda kuperiod continuously. Munozviona sei? Fungai pain yamuinayo nepain yakaunza mukadzi yeye. Kana chirwadziwa semarwadziwo andinoita. Hazina umira. Saka hazina umira mushe zvacho. Saka imi manga yana kudziva kuti zvinhu kuenda alright. Even pasina pain imi muchikura semukomana handiti tichidzidza kuchikoro tichitasa science dzekuti mukadzi anoenda kuperiod 3, 4, 5 days mozonzwa kuti munhu ari kuenda continuously. Munonzwa sei? Ngatiti mwana wenyu kana ye100. Ipapo handidi kunyanya painawe kuti zvese zvaandaizvitarisa ndotasa kusaidi kwangu kuti mari yangu iri kufamba sei. Zvokuti yazoita dambudziko tichi hani chizoita asi mwana wame vangu. Ini kusaidi kwangu zvangu zvaita. Ndiri kudya mari zvangu zviri kundiendera. Zvokuzoti uyu zvipani chamuwana izvi nasina zvisamupfunga kutaura. Saka muchimboverenga mari yakapinda mubhegi nevakadzi vachienda ku yanga ikaunda zvaita sei? Porwa handiri kunyepera. Inonzi mari ndoisiya. Inonzi mari ndoisiya. Mari handai zvokuti ndikanzwa munhu achichema-chema nezvemari ndotoona kunge asina kunyatsokwana zvakanaka.
because mari yanga isiri dambudziko chandaida panguva yandinoda zvandaida ndozvandaikwanisa kubenzi saka kuti nditi mari yakati mari haisiye kuti rinenge ridambudziko rindoverenga kuti mari yakati kana kuti yakati mari inenge yangozara saka ipapa mune mhuri apa handina makambenge minayo ndakambenge ndinayo akakupai idea yekuenda kunganga iyo ndiani musataure nezita chii chamakaona kuti chakazoita kuti muzoti handii kune achapola kwete ava ikoko makaenda kunopiwa zvamakapiwa mamaona chii chakakukwezva kuendeko ishamwari ndeyekuti pana ndine mhuri pacho nepapo chero chandaida chandaichema munhu aigona ngachindipa mari yandamukumbira ndikamumbira ndikuda 50 aigona kundipa 200 kana 300 of which izvo zvandakati mari saka semunhu anga ari close kwandiri akazosvikawo pakundiudzawo kuti anga azvifambisa sei semunhu anenge ari bestiwo wangu akabva andiudza kuti akadii ndakati ndinoda kunge ndichidaro kutiwo mhuri yangu ifare asi of which zvakaita kuti mhuri yangu inge isipo ndikatangawo kuita zvandaita saka muchinopiwa zvinhu izvi mhuri yakabva musha wakabva waparara musha wakaparara ikoko hamuna kuudzwa here kuti ndikakupa izvi hapana kwamunoenda handina kunge ndaudzwa but ndichizotaura nomwe wangu angondiudzwa kuti hapana kwaunge uchaenda because zvachona ndizvo zvinenge zvitoda kuti unge uri independent saka uyo akanga asino mhuri anga asino alright saka handipa kubhadhara mukadzi yako yapana pava achiti makamubhadhara 500 iye akatoti ndakashamisika munombobhadhara mari ikoko maikechewo mari ndinganyatsona munhu andafarira cheche handobhadhara ndobhadhara kana zvokusvika mutsasa chaiko kungospenda night newe ndichifara newe ndinobhadhara asi uyu ndakangombhadhara because haida kumbonetsa-netsa ndangoona kuti kana kwaoma unozviti rusei ndokupawo inokufadza yekuti ndikazoda kuti kana kwaudza umwe wako kusaidi kwangu zvinoita handazongopawo 500 vamwe maipa matasa saka muchiti kana atifadza imizvanendeze mushonga mune mafadzwa zvakaita zvamunoti mafadzwa zvinobhadharisa 1000 inhau yekuti munhu akarekera kunyanya kuita nharo kwauri zvako zvinofamba semataura ndikuita mapindura ndamari akasika adyira afarira mari pano mumwe anoshamisika nemari kuti mari yauri kundipa iyi yakawanda nevamwe kuwanda kwainoita ndokumhanyira kwavanoita kwauri but unozoti uyu mukadzi auya panapa akauya akati sekuru chishuviro changu kana singanyatsokanganisa ndandiri munhu mini ndoda kuti sekuru zvinhu zviitwe kana back to send ndosaka mazoya panapa mari kumbomira kana 3 months muchimunyatsosafa mukandona ndauya kudaika haisi nyore mukandona ndauya haisi nyore hazvina kundimira zvakanaka ichokwadi kung'anga kuchipatara nekujeri hakuaplaiwe kuenda handiti idambudziko kana zvimwe zvinokusangana nazvo mupenyu ndo zvinoita kuti uye ndo zvaita kuti muuye panapa ini ndiri kuti mukadzi uyu akauya after 3 months handiti kuti azobatsirwa nasekuru zvake zvakaita ndosati kuimi mukambomirawo pa 3 months mumbonyatsonzwa kurwadza kunoita zvamunenge matora handokwanisa because kana kuti kwazokwanisa kudirwa muda kuti tiri kunzwire dzizi aiwa ndauya kuzobatsirwa zvangu ndoziva kuti mukutsvaga zvinhu zvakawanda-wanda munosangane zvakawanda handisi kuzviramba izvo chandiri kuramba ndichevana vamakasapfisa vamwe madzimai aya ndikumbira kana kuenda kutoilet kunombotraya unodzoka muno tiri munhu aunzwa kwamuri kuti kubva pamakauya sekutaura kwanga uchiita sekuru zviri kufamba sei muchiona imimi neutano hwenyu kubva pandakauya ndandisitorina simba zvezvokuti pamwe ndanda kuda kuti unofa ropa mune ndisina muviri but pari zvino izvo ukatotaura zvirwani apa ndakatogarira ndakatogara zvekuti kana vakandiona ndikatoya ndega ndichifamba kureva kuti zvine chenji yekuti ndiri kutarisana kuti aiwa bo
zvinoita but panhau yamatauro yemuyegopi kutosenda kuna sekuru aenda itoti kana vanga itokwanisa kutoita kuti kana kuti abudiwo musana zvinogona kuzoti handitsvagiwa zvamutambudza handiti ozoti hande kwandakabatsirwa bhozi achapedza vanhu ende handifunga zvitogumiri pandiri kuti zvinotangira pandiri saka takuda kuti iye ngaachimbotsvatwawo sematsvatiro anga anita bhozi angada kutondiuraya bhozi zvichadaita chekuti ezvinezvi zvogona kunge uchinzi ropa renyu richiri kubuda zvinhu zvake zvichifamba parinomira kwamuri obva atanga kutsvaga futi mumwe unoti go zvifamba zvichiita saka akaramba achiregererwa ipopebe kutusena ndopatari kuchitongo kuti dai sekuru vachitibatsirawo kuti zvichimbonorovawo iye omboona kuti zvinhu zvamaitiro ake haasi right ndo zvinhu zvatari kutongochemerawo nasekuru patodaira kuti zvichanorovawo bo sekuru unatema saka muri kurarama sei vanhukadzi inoziva kuti basa renyu kuti utoti wane cheuviri ndokunge waenda kubasa iro zvino hamusi kuenda kani kuda kuenda musika saka muri kurarama sei manje zvazvakatondiomera saka ndokurama idzoka kumwe zvazvakatondiomera nokuti iso ndo zvinototiraramisa handiti alright ngatiti mapiwa mukana wekuchinja mararamiro acho amuri kuita shiviro yenyu yamungade imimi kuti muite musiyane nebasa rekutengesa bonde mowana kumwe kurarama ndikupi kuitira kuti kana paine vaviri kana vatatu vakateerera vangati ndatambira chichemo chehama yedu rega timubatsire akwanise kuwana chekudya mai ipapo chokwadi kuti kutoenda kwatinoita kumabhawa kwakusi kutoda nawo yekutoshaya zvototi kuri kuti unenge watowana rubatsiro rwoti ubatsirike kuti utange zvakatoitawo kana business tinogona kutojamba tichitonokudiwa tichidzoka tichitozvokuita vamwe vari kungoraramawo normal life because watoitawo upenyu ende hakusi kutozvida but nekuti hatitorina chepekutotangira kuti mhuri dzirarama asi shuviro mupfungwa kutoti shungu dzekutoti wadai tawanawo kuheupi yekuti tikwanise kuti tiitewo kumubato wemaoko zvinoitwa navamwe shungu dzinenge chitori but hazvizobudi maine mapondo dhora ekubhawaya zvisingabudi saka patitotodai kuti tinoita vangowanawo kana rubatsiro kuti tikwanise kuti kubatsirikawo panhau yekutoti ukuwanawo pfuma dzinobatika inoshanda dzisiri idzi pfuma dzinobhuruka dzakuti kodzosa matambudziko edzi saka ndazva uchiti chinobuda chamuda kutengesa chii chamunga chinotengeseka kwamunogara ikoko bhizinesi ramakati mungaite makatarisa nzvimbo yamugere kwatigereko I think kuti zvekuti unoudzawo zvakaita kana zvinanahembo zviri kungoitawo vamwe zvokungoita kana mafuri maketi zvoko kana kutoti ndo zvinhu zvandee ndiri kuona zvine zvakati wandi zviri kungoitawo nevamwe zvingorowo shwiro bhosi paunoto zvinoitwa nevamwe nokutoswiro kuti dai ndamboonawo kamabatika kamari pamwe ndakaizvegona kuti ndimbosiyiwa chibasa ichi chatiri kuita ichi ko pakawana murume andindaurora chagarika here mbakasha aiwa makambomugara makabuda ndakambomugara kutozoendawo kuino kuti ndakatombogara ndikagara zvikaramba ndikabuda ndikapinda imwe zvikaramba saka ichitatamutani zvinayi manje tungododaita zvekuti tiitewo bhizinesi tichingochengetawo mari dziri kweidzodzo handitika aiwa ndizvo pabasa renyu mati makazosirwa 500 makamabosirwa here mari yakawanda zvakaita zengizei maisirwa mamari $5 na 10 ndobaiwaya 500 mwati ndatoti aiwa ndanatowo ndapinda ore kwasiya 500 mari utanga bhizinesi haina zvayaka mari iyo kana ndinyasoda kuexplaina kutiti zvakafamba seika kana chinoika ndakazvera handizivi kuti kana titi majeration ndakangoerwa nokutoti nanhasi ndotongozvituka apa unongoona rimwe dambudziko kune rimwe sabi ndingozvituka atiko mari yeye yakangopfuura ko ndakatiwe dzangu apfungwa but dai uyo hanzi atungamira zvazvo zvichashanda dzangu apfungwa haina zvayakashanda mari iyo kureva kuti pai mari yacho ndakaitongoratidza kuti iyo yacho nazvanzi ndasekuri imari yeropaka haina chayakashanda pese apa dzangu apfungwa dai ndakatengo kana pureti mumba zvaive nani handikutoepupura chokana handina chandakaita nemari iyo kana uyazoziva kuti taka yasodya izvi zvichifamba sei zvekuti ukaenda mabhiya zoti unona pamwe 150 hapachisina wadai
haina chayakashanda nayo. Handiti aiwa ndinotenda vantu sekuru mashoko enyu kupedzisira takatarisana nedambudziko rakatarisana nehanzvadzi vangu ya mashoko yangu akupedzisira ndiyakuti pamusikana uyu nevanhu vese akuona chirwere ichi chemadzimai tisingataure chekuti uyu asangana nemashiripiti chirwere chemadzimai tinobatsira ichochi urwere wakadai tinourapa kubatanidzira nemafibroids kubatanidzira nebreast cancer. Ndakaona mumwe futi akabvunza kuti ko musikana uye webreast cancer ari kupi? Alhamdulillah vanhu tinovabatsira. Musikana uye angatobva atotinzwa ari South Africa. So mari akakwanisa kuwana ndiya kuuya. So kuti azodzoka zoti sekuru ndapora achakwanisi kuuya pamedia. Akufona ako andingati akakanganisa nokuti mari yematare yakakasara naye akabhadhara. But kuzoka kuti azotaura sekuru ndadai kwanenge abva kurefu. Vamwe vacho vanenge vabva ku munoona kuti paanozobuda paye mumwe abva pane mumwe wacho atakataura naye akabva nekuBotswana. So munhu iye uye kuti adzoke anozokudza kuti sekuru ndogona kuzodzoka muna December. Nokuti munoona kuti nyanga dzese patiri kubuda pa social media vazhinji vamwe vari kutona vari kubva kurefu nekurefu. So chinhu chaanomanyira kuzorapwa kuzoti azodzoka ndo pari kubvunza vanhu akawanda kuti sekuru inde apa musiri kubudisa ndinobudisa sei iye munhu akaenda kuSouth Africa. Saka pamwe pandikuti tidzokere kuSouth Africa vachane patestimony. Saka alhamdulillah Sly Media akatenderewa pamadezi 3 days eSouth Africa ndofunga ndichakumbira ndiende nawo azukuru ndibatsirei kuti Sly Media tizva tichanowana kuSouth Africa zvibude futi kuno kuZimbabwe. Gadzirirai achapola vakananga kuSouth Africa nevazukuru vavo. Chekutanga munhu autange kuenda usina kuoneka kumba. Tiri kunotanga kuoneka kumusha kuti taakufambawo munzvimbo dzakasiyana siyana. Tonooneka madzitateguru angu kuti achapola vakufamba ingave nyika ipi yavadaidziva passport. Ndinotenda kuna vazukuru vakamiramira kuti achapola vawane passport. Jazakallah. Alhamdulillah. Anditi vantu advice yamungapewo shamwari dzenyu dzamunoshanda nadzo ndeyekuti chii makatarisana nemheni yamakasangana nayo yakazokusvitsai mudambudziko iri? Ndiri kuti kutimu kuvasikana vanoshava toshava nava kutongogamuchira ma520 edu atagara tichingopwaka kwakakosha. Ukaona yada kuzonorebesa payapayaka pakuda kutongwarira nekuti ipapo ndo pari kuya matambudziko. Pozostajara kuti mari dzedu kana ita dzinoiti ukatoona 1520 zvine zvakadzora mari ndinonesa vantu chekuti handi mune vati 1520 obva 20 ndinayo makusina obva ti papapa 480 plus 20 yavo ndopazvapata kuti ngatichingwarirai manje because ndo zvadai kunotipinza mudambudziko pakuti ukaona yatobuda obva toti shamwari obva watobata kora kuti hausi kuenda shamwari. Zvemai manje inini kusaidi kwangu ndakutotya mari dzakawanda idzi dzibeta kutongoti bati mara irambiwe ka but sekuendisa ukaona waverengerwa yakawanda ibva waziva kuti yakawanda zvakadarikidza 500 at least ukaona munhu anokupa kana kutoka kana 40 kana 50 ndenda kutambira 500 because anenge apedza kale basa ndiyarama iye aita kale. Alhamdulillah indafidza kusaidi kwangu indafidza aiwa iyo mari inongodarikidza kana yatongodarikidzaka nyumwira itaka kunyumwa kana kuti vasikana vasati vambosanganidzana nazvo haenda kuti mamari yacho. Tinotenda vanzvadzi tinoimba kuti muchatishedza futi imimi hamusi kuSouth Africa kamuri muno kana zvichinge zvapera muchazoti mapora mwaziva muchati zvakapera. Ndofanira kuti nditotenda nekuti pari zvino handiti ndiri kuti ndatova nani ndatoimba zvinotopera ende zviri kunopereredza. Aiwa kunoku kwasekuru aiwa ndiri kuimba zvinopera ende ratopera dambudziko rangu. Ndena akakubvunzai kunoku kuti ndiuye kunoku pamakauya makarembera? Ndakauya nehama dzangu nanatete. Saka vakazombokuona here mabva kunoku kuti onai zvandave manje ndakutombogona kufamba? Vakambouya apa tichingofonerana kuona zvokuti saka pamwe ngobvunza kutodzoa ndakwasekuru. Saka anatete ndiva makatanga kundiudza kuti achachaya? Ndazvona zvaenderera unobvatanga wachanyarira paunoona kwapera chiviko ngotumwe pamadhesi atidarikidze pari pauzona kuti kuchacha kwacho kwanyanya manje watinotega ndiziswa because pakuzoti ndanda kupera simba manje ndopamwe ndakutongofira mimba ndakanyara ndichida kuti ndikipe secret
kwakutongoro chirimo handiti mukuchitaura maito kuchunzwa kuno kwasekuru handiti aiwa ndinotenda vanzvadzi